panguva ino Uganda accused of creating a private militia iri kuonekwa kunzi ndo iri kuuya panguva inoi ichiuya ichiataka macitizens, iri kuuya ichiassaulta nekuthreatena magaro enyika yeZimbabwe. Panguva ino zvobuda pachena kuti there is a private militia which is being trained. The first family iri kuonekwa kunzi iri kutageta madissenting voices. Panguva ino kuchinekwa kunzi hakusi kushandisiwa aiwa vemutemo angava mapurisa kana vemauto, but panguva ino this private militia ndo iri kuuya ichi-intimidate macitizens. Inasi kuonekwa kunzi even if kwada kuitwa a-track record vanhuwo ambova wani just because they will be being protected aiwa nevakomana vane proximity to power. Dzanapinda mashoko kuona chikora zvakanaka bva subscribe or like on the bell icon. Anoposta mapictures yamuri kuona awa this militia, private militia muri kuona iri kutrainiwa in association aiwa the top leadership. Panguva ine chikora zvakanaka kudanyura chiti I warned you, but the dark cohort attack is the proof. It is bypassing the traditional army to train his own militia under the guise of rehabilitation managed by auxiliary. When a leader builds a private militia, the state is in danger. It is now a national security threat. Do mashoko according to chikora zvakananda ari kuuya achitaura pamusoro pemutungamiri wenyika private militia pamwe chete ne a threat to the nation. Zviri kuonekwa kuti these individuals vamakaona aiwa vachiataka macitizens, vachiataka vana Douglas Coulthard, vachiuya panguva inoi vachinyatso kuthreatena macitizens vari kupa maviews avo ari genuine, vachirejecta the 2030 pamwe chete constitutional amendments. This militia iri kuonekwa kunzi ndo iri kukonzeresa chaos munyika yeZimbabwe. Pinda kumasection medu mbudza mafunguro enyu mautori pamusoro pezviitiko izvi. Musanganwa subscribe or like, onje on the bell icon.